nhasi takuda kuti tichirongedza mumanzi wedu anditi kuti tichitanga kuti ngoma dzekutanga kuvhura mumanzi wedu kudzisima kunyatsodzirongedza. Chekutanga chatofanira kuti tiite ndechekuti tiwedzere denderedzwa rengoma dzedu. Saka bata chero paunenge wabata wokakatira kuti usarudze ngoma dzako dzese, wobata alt wobva wakwezvera kurudyi woregedza, wobatazve alt wako wokwezvera kurudyi uchiramba uchingowedzera kuti tive nedenderedzwa guru ratinokwanisa kusarudza tichibvisa zvimwe zviridzwa tichisiya zvimwe. Muchaona manje. Pano apa pakanzipo snap ndipo panotipa kodzero yemasvetukiro anenge achiita tsono yedu inoyi anditi kuti iti kwati muzvikamu zvatinenge taisarudzira. Saka pano apa ndo patinogadzira kuti tsono yedu ichasvetuka zvakadii sezviya zvatanga tichiita tichigadzira manotes nekureba kwawo anditi kuti bha rimwe unogadzira noti rakareba sebha kana kugadzira noti rakareba sechidimbu chebha. Kunoku zviri kuenderana nekuti unokwanisa kusvetuka nhano anditi tiri pabha pano unenge wakusvetukawo kubva pano kusvika apo, kubva pano kusvika apo. Muri kuona kuti iri kungosvetukira pamabha chete. Tikadzikawo tikauya kana kunoku kunana 132 zvakureva kuti yakusvetuka zvidiki zvinoda kuti unyatsokakata kuti uone kuti chii chiri kuitika pamasvetukiro yairi kuita ipapo anditi. Regai ndikupe muenzaniso. Touya pano pakota, tsono yedu tikaifambisa iri kusvetukira mumakota, anditi. Tikauyawo pabha, bha redu kubva pano kusvika papiri, patatu, paina ndo mabha ndo mairi kusvetukira iri imomo anditi. Ndo mafambiro anoita tsono yedu nekusarudza kukwatidzira kwayo. Pachinyoreso chedu ngatibatei G kuti tikakate chikamu chedu tobva tawedzera denderedzwa redu. Ndiri kuona kuti ngoma yedu tinogona kutanga nekubvisa ngoma nehosho hatidzide pamavhuro emumanzi wedu, tobvisawo zvedingindira rinova iro bass. Panapa ndo pane chitsikwa cha-C chatanga tichishandisa paya tochisarudza chese tochibvisa hatichachida chaita chobasa. Ngatibviseizve ma-strings anaya. Tobvisa ma-strings taakuteerera kuti iri kutanga zvakadii. Inzwai. Ndogona kupinda mukati mengoma yedu nekubaya kairi anditi kana kuya pano pakanzi edit papa. Saka ndapinda mukati mengoma yedu munomu ndakuda kuti nditi dzimwe ngoma nehosho dzisarirewo futi nekudzibvisa. Ndakudzisarudza dzese dzino idzidzi ndodzibvisa ndibvise dzino idzidzi anditi. Kwakusara snare inonzi hi-hat. Dingindira ndakuribvisawo kuti risapinde pachikamu chatakupinda ichochi. Rega titeerere tinzwe kuti ma-strings ndogona kusiya.
ndo kakuronga kataita pano handiti. Pekutanga pano taita isu kuti magatare nemelodi zvitange, panenge pachitaura mushamarari muimbi, panozouya zvino izvizvi ndo panozopinda yavanoti korasi iyo, musoro wenyaya yemanzi wedu. Patinozouya panapa panonzi patinozouya kumberi kunoku kwekuti netembo inopinda mushure mekunge muimba ashamarara, taibvisirawo mavenda ayo kuti itangire nechepanapa kuti zvisadhumane nemuridzo wemumanzi handiti. Yebo, tinogona kutobvisazve mamwe magatare ipapa patiri kuti zvisadhumane nepanozopinda netembo yemuimbi handiti. Saka unogona kuronga nenzira dzakawanda zvichienderana nekuti uri kuita mumanzi wemhando ipi handiti. Pamunoteerera mumaredhiyo mumawireless, munogona kuteerera kuti mimanzi yenyu painoridzwa paya chii chinowanzoshandiswa nevanogadzira mumanzi. Mukarangarira takuudzai zvekuti pawebsite pedu pane nyanzvi dzinogadzira misambo yemumanzi yakasiyana siyana. Ichi changa chiri chirongwa chekuti mungoziva kuti foroma yeFL Studio inoshanda sei kugadzira mumanzi. Pane zvakadzama zviri pawebsite pedu maererano kugadzira mumanzi neFL Studio handiti. Saka pari zvino tangoti tingokuratidzai kuti foroma yachona inofamba sei nepadiki patafamba, asi tiri parwendo. Pane zvimwe zvidavado zvereason zviripo pawebsite pedu mukosi munomu zvekuti muzive kuti mugadzire mumanzi zvinokasika, uyezve mugadzire mumanzi wamunofarira muchishandisa foroma yereason intro. Maita basa, ngatisangane muchikamu chinotevera tiwedzere umbowo wedu. Tatenda.